Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Takukutendai netsigiro yese muri kutipa, tikona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Mukaona tabuda muziva kuti aiwa pane nyaya dzinenge dzichisuvisa, nyaya dzinotyisa, nyaya dzekutandadzana nemhuri tigere zvedu kumba. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeGoromonzi uko kwataendera imwe mhuri yati aiwa imbouyaiwo munzwe nyaya dzedu kupinda kwataita muchitendero chekwamarange. Mwanasikana wandakagara naye pano vanonzi ivo Sisi Vimbai vane nyaya yavanoda kutitsanangurira kupinda kwavakaita muchechi, kukurira kwavakaita muchechi, kuzosvika pakuroorwa nemakore anosvika iwo 14. Rega tinzwewo matambudziko avaisangana nawo vari muchitendero chekwamarange. Sisi Vimbai makadi? Tinofara makadizve. Ndiribo vanhu vachinzwa kuti ndikutaura zvekwamarange vachiona munhu achakatorukwa svake mabraids vanobva vashauza kuti zviri kumbonyasofamba sei. Kuri seiko kuno kuGoromonzi? Kuno kuGoromonzi kwakanaka zvako. Kwakanaka zvokuti. Voice raenda iflu here kana kuti ndo magariro aro? Ndakarohwa neflu. Apa flu yekunze kwakuda kunopisa kudai marwadziro ainoita? Aikurwadza singaita flu yakandibata. Flu yakandibata. Makakurira kunoku here kuGoromonzi kana kuti pane kumusha kwamakakurira? Isusu takazvarwa kumusha kwedu kunjanja. Kunjanja kuchira South uko. Takazobva ikoko 2007. Tichiuya kuno kuna mama nababa kumusha kuchisarawo imwe mhuri. That time baba vanga nevakadzi 3. So takauya kuno kundiri grade 6. Chitanga kuenda kuchikoro. Takasvikira pamba pekuchengeta. Patakasvikira tangogara 2-3 months imba iyo ndobva yatsva zvese zvikatsva, mabhethi zvese zvikatsva, kubva vatazototorwa zvinyowani. Vazovaka imba kitchen, round kitchen yeuswa kumusoroko kwacho paifanira kuti parive pari pedu, round kitchen yeuswa nekabedroom 2 rooms, but zvanga zvisina madhoo. Baba vedu vakazobva ipapo vachienda vakunogara nemumwe mukadzi, vakati tichigara mudzimba idzodzo mukitchen taitongotiwo mama anoda kuside uku, isusu torarawo kuside uku, tigara mukitchen isina dhoo. Vakamuri vanhu vangani? That time takasvara tiri 7, tatasara tiri 6. Amwe anga akukura, mukomana anga atoenda kubasa, asi haana kusvikawo form 4. Ndobva tasara, baba ndopa vakaenda, ndokavati vasati vaenda tichigara ikoko kumusoroko. Vasati vaenda ndane 14 years. Zvakaitika ndezvokuti taitoonamata kuti tozvifarirawo sezvo zvamune makazvarwa mukati mazviri. Maipinda chechipi? Pinda Johani Marange. Ndokwataipinda. So zvakaitika, it was 2009. 2009 ndichifanira kuti ndinde, ndapedza kunyora grade 7 2008. Ndifanira kuti ndinde form 1 2009. Ndakashayirwa mari yekuti ndiende ku form 1. Taigara kumusoroko muno muGoromonzi. Baba vachiti enda unopa kutsvaga nzvimbo yeform 1 paya. Baba vaiti enda kuchikoro unotaura na headmaster kuti ndatumwa nababa kuti ndipe nzvimbo yeform 1. Izvo ndakarima madomasi ane maruva, kana azoita ndozokupai mari yenyu. Zvakandinetsa kuchikoro chingodzi ndoda kuti uye nemubereki wako, baba vaisaenda. Vandangogara pamba. Saka zvakazoitika kutotanga kwanga iri January, February, muna March manje igore ra 2009. Sisi wangu waidana nemukomana wawaidana naye wekuchikoro, asi vari wekuchechi kwamarange ikoko. Ivo sisi wangu wanga ari form 2, mukomana wanga ari form 4. Vaidana nemukomana waveyo, ndobva taenda kuchechi kuPungwe yekwamarange ikoko. Saka sisi wangu vakaona nemukomana wotiri pachechi ipapo, ndobva vatoti ndoda kuona mainini vauye pano kuribvira inini. Ndoti ndakandichinomhoresa bangu rangu semunhu wandaiziva kuti adana sisi wangu. Saka time yandakangosvika pakauya vavhangeri vekwamarange vachona ivavo, ndobva toti bata. Vakati ndakuonai muchibatana chimbochiita gwiti. Saka munofanira kubva maenda mese pamutemo wekwamarange. Munofanira kutobva maenda mese nemato mukadzi nemurume. Ndikachema ndikati mukomana wasisi, hai bva patonyewa tsamba. Baba tatisina kuenda nawo, vasara kumba, vanyewa tsamba kuti tafanira kuti aende kumurume wake. Watamuona achibatwa mazamu.
Ndikachema tikadzoka kumba baba vakada kundirova. Ndaingochema chiti baba ndatisati ndambokura zvekuti mukomana ine vantu mukomana wasisi. Vakati saka zvakabva zvaitika. Mangwana acho kwaiendwa kumusangano kumufakosi. Vanhu kwaMarange vanga vaenda kumusangano vanoita 1 week vachizodzoka kubva kumufakosi. Zvakanzi ndakavamirira vasviki. Vakangotaura kuti ndizvo zvakaitika, ndanga ndakurova ubva waenda kumurume wako. Saka sisi vanga va form 2 vanga vatokura ka. KwaMarange kune mutemo wekuti kana paine murume ari kuda musikana anotenderwa kusvika pamba. Ototi ndiri kumbira kufamba pano. Ndo zvakafanana kuti ndiri kuda kumbira kuroora pano. Saka unofanira kutosvika pamberi pavabereki votokubvunza kuti wakambomuona here, kana usina kuti asanda munoda totanga tomuona pano. Motopuwa room yamunoenda yekuti upfimbwe nemurume uya. Kana uya motopinda mumba mamunopinda wotopfimbwa nemurume uya mumba imomo. Kana mawirirana anotodzoka kuti baba tawirirana nemusikana. Kana musina kuwirirana woti ndatina kuwirirana murume uya ndimudi. Saka varume vakanga vauya vakawanda vachingokuti tikumbira kufamba pano. Sisi vangu vachingoramba vanosira ini vachingoramba. Saka baba vakazosvika stage yekuti vaidaidza inini nasisi vangu mumba mavo vaigara namainini mai vemunin'ina wangu uya vaigara namainini imomo. Todaidzwa everyday manheru. Mama vakanga vasipo. Mama baba vavo vakanga varwara kushamba uku ndobva vaenda. Pakaita mwedzi wese vasina kudzoka. Saka vainetsana mama nenyaya yekuti isi tichinde kuvarume. Mama vasingadi. Saka taidaidzwa everyday manheru tobvunzwa kuti indaingonzi nzira yako yakajeka. Vakangouya vavhangeri vachona ivavo vakangouya vakati ndizvo zvakaitika iwe nzira yako yakatojeka. Ndongokurova tanga ndakurova nekukurumidza kuti hamusikanzwa woenda kumurume wako. Sisi wangu ndobva wabvunzwa kuti kaiwe pavarume vese vanouya panapa vachiti ndinokuda ushaya kana wani anokuda uri kuda iwewe. Baba ndichiri pakusarudza. Saka takatora nguva vachingodaro kusvika vazotipa deadline. Sisi wangu akapuwa deadline akanzi deadline musi weMonday ndowaidzoka vanhu vaivaya kumusangano. Musi weMonday ufanira kunge wandiudza kuti wasarudza upe murume. Kana usina wawasarudza ndichakupa ndoda inini. Kwaive neumwe murume aive nemadhongi aigara kuseri uko munongoromonzi. Vakatombomunyengetedza achiti baba vane madhongi vanogona kutipa madhongi ekurimisa. Ukatovada vanototipawo madhongi ekurimisa. Saka iye aingoramba. Vakazosvika pastage yekutaura kuti kana usina kusarudza pavarume vese vakauya panapa ndiri kukupa wandoda inini. Sisi vangu vakati baba ndiri kusarudza. Saka tichiziva kuti musi weMonday ndori kuuya varume vaivaya. Ndopaiuya vaya vari kusvikoita witnessa kuti zveshuwa takamuona vacho vakanyora tsamba. Ndaitoziva kuti ndiri kutongoendeswa kumurume ndozvekozvo kwaMarange. Umwe angati kubata mazamu zvezvo zvekuti musingatowirirani unoita sengakureurura kuchechi kuti ndakaita gwiti nemwana pamutemo unofanira kubva watoenda nemurume. Ndomutemo wokwaMarange. Saka ndaitongoziva kuti inini ndakutongoendeswa kumurume ndandine 14 years. Ndopa sisi wangu watoti ini ndiri kufunga kutiza. Ndikati ini pamuri ndopandiri handisi kusara. Ndikati mukangotiza neniwo ndikutokuteerai. Saka ndaingopota ndichimboenda kuchikoro ndichingonokumbirawo headmaster kuti ini handisi kuenda kuchikoro. Ndichingonzi kuda mubereki wako pano. Baba vachingoti ndinotaura nawo izvezvi madomasati one maruva. Saka musi uyu ndakadambozama kuenda kuchikoro ndinotaura naheadmaster. Zvikanzi hapana kwauri kuenda. Ndomusi wanga weMonday waidzoka vanhu vaiuya varume vaya zvikanzi hapana kwauri kuenda. Sisi wangu ndikubva watobuda vachitonzi nhasi uchidzoka kuchikoro unofanira kunge uine anza. Uine anza yekuti wasarudza murume upi. Ende nhasi chaiye kana usina ndikubva ndatokupa ndoda ini wotorongedza woenda. Sisi wangu ndobva takatorara tichiziva kuti vari kutiza. Ndikati neni handisi kusara. Makuseni sisi wangu vageza vapfeka uniform. Ndikati baba ndambonotirai kutsvaga nzvimbo zvikanzi hapana kwauri kuenda. Sisi wangu vatobuda vatoenda kuchikoro taidza kuzasi kunonzi kuchinyika uko. Baba vobva vapinda muchibage. Ndibva ndapindawo muchibage nekusaidhi uku ndakadai ndichimhanya ndakamhanya. Ndabatira sisi wangu kumberi uko. Ndikati nini handisi kusara. Imi mukutotiza mufanira kutoenda neni. Vatanga vanosvika kuchikoro. Vatoonana nemukomana uya wandaida kuti ndipiwe ndiende naye uyu. Angatori mukomana wasisi vangu. Vakatoonana nemukomana wavo vakatoonekedzana akatomudza kuti inda kumboenda ndakutombotiza. Nekuti situation haina kumira mushe. Mukomana akatotiperekedza kusvika pamashops apa akatodzokera kuchikoro. Paipo takazobva pachikoro indaingotendera semunhu anga asikaendi kuchikoro. Chingomirira sisi vanga vatonopinda mukilasi vakatombodzidza na1 palunch paya. Ndipo vakabuda vaperekedzana ndatoya tese tikasvika pamashops pamajuru apa. Saka tichifamba tichiuya takasangana neumwe musikana waitaingoti sisi pakugarisana vekumusoro uko.
vatamudza nyaya yedu tikati sitafunga kutiza. Vati kutiza mafunga kuenda kupi? Sisi vangu vaiziva kuAirport kumba kushamwari vakambokugara nguva diki. Saka kune shamwari yamama yapo vaiziva kuti tiri pekusvikira. Vakaenda kuenda kuAirport tikanzi mune mari yebhazi tikaita hatina. Kanzi hatimboendai kumba kuna mama. Next door kwamama vachiona kumusoro kwategara ikoko. Tikati baba wakazotiona vanotiponda zvikanzi aiwa nditaure namama vakupe mari yetransport. Vatadzoka tatosvika pamba pamama vaiva vati mai guru. Mama wakati amusadaro kutiza muchifamba netsoka hazviite. Chidzokerai kumba ndichaendotaura nabamunini. Tikati hazviite baba tinovaziva vanotiponda. Hazvimboiti isatu inini sange ndatotiza avari nani vanzi vaenda kuchikoro. Tikati tatozvipira takuenda ndobva totipawo chibage chekudya chifamba murodhi chinyoro nenzimbe. Abva tatobuda bva tafamba tikafamba netsoka kubva kunoku kunosvika kuAirport. Taifamba chimbomisawo mota tichikumbira vanhu vachingotisiya takafamba netsoka. Tanosvika kuAirport kuya tikasvika pakati peusiku. Bva tasvika tasvika peshamwari yamama ndobva tataura nyaya yedu. Ndokubva toti rega ndifonere mai venyu mama ungari kumusha kwavo kushamba. Vaingonesana futi nababa nenyaya dzedu dzekuti tipiwe varume idzodzo. Vakatomborohwa pamberi pedu nenhau kuti baba mama vairamba kuti hazviite. Musamanikidze vana kuenda kuvarume vakamborohwa. Vakatorwa mambama nababa takatarisa. Saka vaingonesana nyaya iyoyo. Ndobva taenda mbokoshamwari kuya. Mama bva kufonerwa nzi vana vakatiza vari kunoku. Mama vakangobva kumusha kwavo vachiuya kuzotitora. Chibva vaenda nesu bvautaura natete vavo hanzvadzi yababa vavo kuLake Chiwero. Tanzi handinda kuno kusiya kuna tete vangu. Vanga vasati vambozvibvira vasvika kuno. Vataenda kwa tete vamama vaiva kuLake kuya kuya. Vatisiya ikoko. Ndobva vadzoka kuno. Vadzoka kuno vakatosvikonesana nababa. Vakatombosungisana mama achitoda vana vangu. Vakatomboendesana kumakoti. Saka kuya kuya takanga mama vakamboti uyei kwatata siwako. Sisi vangu vakaita lakire kuti vangogara 2 months. Ndobva wana umwe munhu akati ndipendi ninoita musikana nebasa kuBotswana vaendwa nawo. Votoswa ETT ndobva vaenda. Ina nchiri mudiki. Ndobva ndasara inini. Tete vamama vaya vaive neutsinye hwekuti vakazondishungurudza zvakanyanya. Ndikatozodemba kudzoka kuno ndikumbire baba ruregerero. Vaita sei tete? Handina kuzombobvira ndaenda kuchikoro ipapo. Ndakagara ndaita zvokutengesa huni kubva kuLake Chiwero kuchitotengesa huni mubudiriro 4 mubudiriro 5 muGlenview nekumuFakosi. Maitsvaga mashunga ehuni. Maorara makatoagadzika pamuti kudai. Makatogadzira nehata dzekutsiga huni. Momukana 3 AM kuenda unotengesa huni. Saka maitenderera malocation ese chitengesa achitedzera huni. Vachita ndoda mari yese pano. Hembe dzandakangotiza ndakapfeka ndodzandakangopfeka mama ngasina mukana wokudzoka. Vachingonetsana kuno kuna baba. Plus nekutoshaya mari yekuti vambodzoka uko. Tichitengesa huni mari tosvika tichivapa. Vaisambotengera chero mapendi zvavo. Vaingoti uripfeka ukariwacha uripfeka riri nyoro. Vachitirova zvokutanga tichafa. Vachiti ndakakupiwa imi baba wenyu vakakushungurudza imi chida kupiwa varume ndoita zvandoda nemi. Saka taitengesa huni gore rese rakapera ndisingaendi kuchikoro chingotira zvokutengesa huni izvozvo. Chisvika uchiwapa mari yese. Kwaitonhora kunotonhora nzvimbo iyo zvakanyanya nekuti kune mvura. kuLake Chiwero kwako kunotonhora zvakanyanyisa. Taitoti tikata mulocation mubudiriro 4 memwe. Tapedza kutengesa huni totoenda kuMarabu unoswa Marara. Chitsvaga masocks toona ichirume akasangana umwe akabvaruka anenge akaraswa. Totosvika towacha tosona kuti tiwane kupfeka kuti tatanyanya kutonhorwa. Tete vamama ivavo vana kumbobvira vakatitengera chero masocks chero tennis yekuti kuri kutonhora. Takashungurudzwa zvakanyanya takambofunga ndaigara nemumwe mwana womunin'ina wamama futi. Anga ariko kumai vake vanga vakangoendawo vakasingatozikamwa kuti varipi. Ndaigara naye tigana tete wao tiri 2 yanga grade 5. Taenda futi naye kuhuni tese. Saka tikamboronga kuti tradi yedu tangotetereka nenyika tichingoenda. Bosi ndakafunga futi ndikati ndikadzokera. Baba wangu anondiponda chaiko. Anondiponda plus ndondiswa kumurumina asati ndakura. Tomboti abeta tingotetereka nenyika tichingoenda. Tomboti saka patitengesa unomboti anda totsvaga basa remumbasika munaizona age manje ndisina futi miri. Tikakazireka kaka kushikashandisa akazira kakadai. Ndizvokuzosungiswa nemapurisa. Mwana mudiki uyu. Chikunzwa bereka kwaripi. Zvimwe zvacho taisakwanisa kuzvitaura. Saka tete vamama vakatishungurudza zvokuti
zvakanyanya. Svika mama vazowana mukana wekuti vauye, vakangoti vachisvika pabudiriro 4 vanhu vanga kutiziva vaitozikamwawo mama, vakasvika inongoudzwa unzi madirei kuti mwana atambudzike kudaro. Ndipo vakabva vapangwa vazotiona, ndipo vakabva vangototi ayo handichamusiyi. Ndokubva waya neni, ndipo kudzoka kwandakaita Goromonzi. Baba futi Baba manje ipapo manje nguva yese yanga ndiri ukuku vanga vabva kunoku vasiya mama, ndopakaenda nemukadzi mudiki vagara kwavakugara. Mama vangosiwa situation iyo yandiri kutaura yekuti tagara muimba yekuti yanga itaisa jira do ranga riri jira mutsigira nezvidhina papasina do musina kana floor, ndopamba maitagara imomo. Chibedroom changa chiripo 2 rooms ichi changa chakaiswa maplastic padenga, maisararika nekuti kwaiti kukanaya mvura inozara maplastic ichiyerera, saka maisararika taingorarama mukicheni mehuswa umu, toti vamwe kusaiduku vamwe kusaiduku, tomataingorara. Baba ndobva vaenda zvachose, havana kuzombobvira vadzoka. Takangosati saka kudzoka kwatakaita taingotambura namai vedu tichindawo kuMaricho kuti tirarame. Kuchikoro kwanga kwakutongorema kuti uende kuchikoro. Chakatozondibetsera kuti ndisazororwe ndichiri mwana mudiki zvakanyanya ndiyo nyekutiza kwandakaita. Patakadzoka tatangorarama neMaricho, taitozikamwa kuti tori makastoma eMaricho, tichienda kuMaricho kuti tirarame because mama vaisa vanga vasingashandi. Taingorarama neMaricho. Baba vanga vakangoenda, baba vangu vaitoshanda nga truck driver, vaito nemota mhinongani, vaine mari vari ikoko, tichitongotamburawo tiri kuno. Shoti kuti tidye toenda totobadabadza toenda kuMaricho. Kusvika tatokurawo tatingoti kure kurewo ndakuma 17 years ndobva ndakambonoshanda basa remumba kuchitungisa uko. Katomboshanda basa remumba ndobva ndazororwa hangu ndane murume unotunoziva varume, ndaonawo murume nofungudzo pamwe ndakunowana rugare. Ndobva ndazororwa nemumwe murume, infact hakusi kurorwa kungotorana. ungariwo muchechi futi Uya ngasisiriwo kuchechi manje tanga tamira manje. Baba vanga vaendaka vainyanya kuti pamutema wakaomarara tasara tigava tasara takubuda, takambosara tichienda tazopedzisa tazomira kuenda kuchechi. Ndobva ndakazoonawo murume wandakawanawo ndikatoita vana 3, haana kana kundorora chero tsvakirai kuno hapana. Aishungurudza futi murume zvakanyanya, aishungurudza kusvika ndasiya futi murume uyo. aikushungurudza ichita sei? Murume aiva munhu wekuti aishungurudza. Mama vaive vaikuti vaimudza kuti ini kana mwana wangu akunetsa dzosa kuti kugara uchirova mwana wangu, saka anga asingachandirove. Aingova munhu wekuti anokusiya mumba imomo musina kana sauti inovava achienda kwaanoenda. Akaita kana magirlfriend anozodzoka mumba asisina kana 1 rand kana $1, ndopaanodzoka mumba. Aingova murume wezita kuti ndidye ndinzi ndapfeka. Mama vaiti vakaitawo mari chavo vakaona chavawana vaitoziva ndine mwana wangu, votovafura nepakati votondipawo chekupfeka. Vakatopinda mutauni vaitongoziva kuti mwana wangu hana, vatoya kubva kumanapukeni kuti ndidii, vaitoenda kumba rondotenga masikeni ende zvese kuti vana vese vandakazvara kuti vapfeke zvese zvaingobva kuno kuna mama taingovafurana. Nasisi wangu wanga wakuru washandawo muHarare muHausgirl, taingobetserana kuti ndainzi ndapfeka handinziwo vana vangu vapfeka, ndaingoziva zvabva kuna mai vangu. Ndichitovigiridzawo ndichitowo masikireti kutiwo kuti mai vangu vari kundibetserawo ndichitowo imba yangu. Iye anga asina basa nazvo, kwanadzoka mumba haisina kana $1. Kusvika ndazoona kuti hapana chandiri kuita, bheta ndisiye murume uyu ndiende kubasa. Ndipo ndakamusiya murume uyu ndiye vana 3 vatanga kushandawo basa remumba irori. But still zvinotorema nekuti vana vanongodzingwa January December, vana vacho vese vakuenda kuchikoro vese. January December vanongodzingwa, vachingodzingwa nekuti kuti uzoti chikafu uzoti kupfeka neschool fees zvese hazvizokwanisiki. Iye wacho handitombozivi kuti akuraramira kupi, handitozivi kuti aripi akurarama sei, handitombozivi. Ndakatonzombotora kuti ge ndimboenda kuSouth Africa ndimbonoshanda. Tikaenda kuSouth Africa basi South Africa kwacho mabasa kwati ukapinda basa kona wagara pabasa ipapo hauwani kana sei, haupiwa mari, inochipwa kana kapi mari kasingakwani kuti ubhadhare rent kana kuti uite sei, haupana mari yaunowana. Kwaona pari pabasa rakanaka rine mari haupashandi mwedzi yakawanda, unongomuka wadzingwa basa zvisina tonti usina chawatadza. Pamwe ndakatomboshanda pane imwe kambani itwa zvehuku, ndangoshanda mwedzi 5 months pakambani iyoyo. Ndakazongoti rimwe zuva ndakutoda kuenda kumba, bva ndatongonzi uya kuno usaini apa basa rapera.
atkonda tadzitwa nza Mulungu ati anoshanda zvakanaka singati asi Mulungu ati anda kuhafura vanhu kati kuhafura ini ndiri 1 here pakambani yese zvikanzo zvataura Mulungu chitosaina pakambani yevanhu ni more than 300 nangomiswa ndiri 1 saka zvakava matambudziko vamwe masisters angu ane vana vakasiyana nababa kungova kupa vana matambudziko acho haperi ndopatakazosvika upa kuti gatimbo tichiona mavidhio paSly Media ndopatakaona mavidhio tichiona vana sekuru tashu vachibatsira tikati aizo zvedu panonga pane zviri kuitika izvo baba vedu vaitaura kuti ina handina kukama nemi because maramba kunamata chese chanetsa ikoko musandudzi handina kukama nemi nekuti makaramba kunamata nekuti ngatabuda mucheche kwamarangi saka vanga vasina basa nesu taisangana nemaproblems akawanda ikoko kwacho kwataigara kumusoroko takazodzingwa vanga vakaita pekutenga saka munhu akavatengesera anga akatengesera vanhu vakawanda muridzi chaichai akaya nemapepasi ake akakwana akati ndepangu vatadzingwa ivo mama vanomhan'arawo saka kwaida kuti nzivamiririre kuti takatenga zvishuwa vanga vasaita siyana inini makaramba kunamata takatambudzika takaita zvokudzingwa koko kuti tizoya panapa vaingoti makaramba kunamata amuchizivana vangu kana matoda kuti nimuda hepu yangu dzokai kuchechi motofanira kutodzoka kuchechi makaramba kuniteerera makaramba kunamata takatambudzika tikashungurudzwa zvakanyanya tikasvika tikavaka pakavakwa kicheni yeraundi apa imba yachibva yazoti tagara mwedzi mushoma mbaitorwa nemhepo yese ikaenda takatanga kugara muimba iyo yakadaro isina denga tichingorarama kadaro tichingoranayiwa tirimo baba vaidaidzira kuti makaramba kunamata baba vangu vachitomboriwo nemari vaitori nemota dzichinjanisa vachigara kune mukadzi wamudiki vakaziva tora futi umwe mukadzi futi ikoko atichita zvokungonzwa tisingachazivi kana kuvaona vakatosiya last born ari mucheche iko zvinozvi ane 16 years ari tina 17 ndokusodzoka izvozvi kudzoka kwavakaita kudzoka kwekuti isusu takanobatsirwa kwasekuru kwatikanobatsirwa vatanzi vauye ndokubatsirwa kwatakaita chipedza kubatsirwa ndokuzobvuma kuya pano izvozvi after 16 years ndokudzoka kwavaita izvezvi ndanzwa muchiti maisangana nemaproblems zvakasita kuti muzoende kwasekuru maproblems amaisangana nawo sevasikana tisingatarise zvebasa ndazvinzwa kuti maingodzingwa ndiapi mamwe maproblems amaisangana nawo sevanasikana dambudziko hombe rave rekuti tairota chirara tine vamwe varume kana kutorota chitozwa kunzi ndiye murume wako kubva naso vamwe vangu vaitorota chirara nenyoka inangu ndaingorota chisangana nemurume kusa umwe aitorota kana kuti achitorara nababa chaiwo zvaingo zvimaproblems akasiyana siyana ataingosangana nawo munyama chaiwo kuti unongopuwa mhosva pausina kusvika tazoona kuti kurarama kwacho kwakutonetsa kusvika tazoona taitsvagawo rubatsiro patazoona mavidhio paSly Media hapana basa raunoshanda rekuti kana utoshanda basa romba kana utopagara kushandira mahara kana kuti nitsvagawo basa riri nani unongomuka ungodzingwa tese titaka neuwandu hwedu vana baba vangu vane vana tiripo 10 asi hapana ari kumurume tese hapana nemurume vamwe vana 3 mwe nemwe baba wake vamwe vazhinji vane vana mwe nemwe baba wake pautiri 10 kudaro hapana nemurume asi tese tine vana saka ndorimwe dambudziko rakatisimudza kuti titsvage rubatsiro mari yacho nokuti towana mari yekuti tibatsike panga pasina tichimbotiwo tikada kuti baba vangu asingatangiki tatakangofanira kuti hatina ukama kuna baba vedu vaingone ukama vainamata chete isusu takaramba kunamata takatisina ukama nawo hatina hepo yataiwana upa kuna baba vedu hatina kusvika izvozvi tazotsvaga rubatsiro kuna sekuru vakatibatsira kuti vachida vasingade vanouya pano ndo zvakaita kuti baba tive pamwe chete navo svika tazouya navo pano even vaning'ina vangu vamwe vacho taitorambidzwa kulinga navo taenza yamahedheni hadzidzisi hama dzenyu tatisina link tairambidzwa vaitorambidzwa kuti vataure nesu venzi hamutauri nemahedheni hamuna kukama navo saka makazodzivana mese here manje pavakadzi vese vana vese vamwe mukadzi mukuru wekumusha aiwa avakaramba futi kunamata tinotowirirana chinhu ipapa takaita chinhu chimwe chete takatobatana tikati ngatifambire zvinhu zvekutinetsa muupenyu nekuti vakasiyo futi kunamata vakaramba kunamata asi ava vanga vari kuna mainini vana babako ndo vairambidzwa kulinga nesu vachinzi musataura nemahedheni hamuna kukama nemahedheni vaitoti
vanoita kune zvidzidzo kwaMarange zvekuti vanorwara vanoda kusununguka vaine mimba vaya vanorapwa ipapo vachiita zvekunamatirwa. Pachizochiri kumusoro uko kwataimbogara kwachona ikoko vaning'ina vedu vanaivo baba rodhi ndiyo iyi yekuenda kuchidzikwa kuna imwe nzira yekuenda ikoko nemota. Baba vangu vaine mota vaitobva uko vombomurapa kudai vachienda kuchidzidzo vachidarika vachienda vaingotozinge vakuziva kuti takugara kuno kwata zvokuzonzwa kuti vanhu vaiva vakazotama kuya vakugara apa but aivaona vachidarika kudai vaning'ina vangu wavo vaitouya kuzvidzidzo kune urwerewo nekuvachida kuzvara vaenda kuchidzidzo ichocho vaidarika neapa kwatomusangano naye utomhoriso uchongoenda. Izvozvo ndopavanga kutaurawo nekuti vazobudawo kuti isusu tairambidzwa taitorambidzwa chiudzwa kunzi mahedheni. That time baba watotokafonera baba makadi vaitokuvhunza kuti ndiani wangu woti ndini vimbai zvonzi uri kudei vaitokuvhunza kuti uri kudei kwandiri nekuti takangoramba kunamata unoita sekuti hamene wakaramba Mwari ukaramba kunamata kwaMarange unotanga ukaramba Mwari. Takashungurudzika tasina maproblems akawanda aida baba but zvaishaya basa. Baba achiti hamusi vana vangu nekuti makaramba kunamata. Izvezvi manje vakumbira kuregerwa kuti ndikumboregerwa vana vangu ndakakutadzirai chechi yaindita ndiome musoro zvakanyanya ichindiparadzanisa nevana taitonga tange sina ukama vachiti ukaona murume atanda kubvisa pfuma waiti ndina ukama nemi ndekuna baba venyu vamunoteerera vachiramba pfuma vakwasha kudzokera nemari dzavo ndozvavaita vese ndine vaneng'ina vakatombo vane varume vaida kutoya kuzorora vonzi ani handina ukama nemi nditambiri mari dzemahedheni ndozvavaita tosvika kumba kana wadzokera mukwasha varamba pfuma imba iyo yaingozoparara nekuti waizoonzogara newe sei ukandifira ndozokuita sei utodzoka futi kumba apa upenyu hwangu urarama muchingorota kurara nenyoka uchirota une varume. Imi murume wenyu uyu wamairotambirana naye maitomuziva ine? Unotorota chirara nemunhu wasingazivi murume wasingatombozivi unotorota. Ini nangu wanamvura ndakarota kana baba wangu aiwa sinaingorota murume wandisingazivi kana kutorota nchingonzi zvokuti kuhope kunochitange zvinhu zvikutoitika kuti uyu ndiye murume wako kubva nhasi chitopiwa murume ndiye murume wako vanhasi ndiye murume wako iye. Asi vaning'ina vangu vamwe tu vatedzane vandosira vese vaingomuka chingoti kuri ndarota nchirara nenyoka umwe utomuka watori neurume tese hapana ari kumurume tese nekuwanda kwedu tiri 10 hapana ari kumurume. Baba mazonzwa kuti baba ndo vari kuita zvese izvi vane zvinhu zvavakaitawo kwamaifamba vainzi baba vane chii? Kwataifamba manje zvainyanya maprofita manje haanyatsodutsi aikonongonzi baba venyanya zvakabata zvongopfuura zvakadaro asi kutonzi vanange maprofita vamanga tisingavabati asina mbovera takambovabata kuti unotondinango kuti ndanzi baba wenyu unotoudzwa zvinhu zvakapesana zvawafambira kutoudzwa zvisinaka zvisiri zvawafambira pamwe watofambira dambudziko rekuti sechingorata chirara nevarume ndosvika uchitoudzwawo zvimwe zvakatopesana zvokuti kana kuudzwa zvokunzi ndiona mhiko yerufu mumusha menyu musha medu handi kunyepa zvokufiwa hamufiwe dambudziko ndiro rekungorota nevarume ende nekuzvishuwa unotoonawo zvishuwawo takapiwa varume vatisingazive pakuti neuwandu hwedu hapana nemurume hapana kungopiwa vana asi zvokufiwa hamufiwe zvamo mumusha medu aiwa hamufiwe handidi kunyepa dambudziko ndirori chetese ndirenhamo yongata yamhino kwada kuzama kushandisa ukashandisa zvinorwadza zvinenge hapana chinobuda hapana chinobuda kutotsvaga rubatsiro kuti pamwe kana riri jambwa rimbobviswa hapana chinobuda. Wakadii ndamboita zvokutengesa zvemabasa ndichingodzingwa mabasa kuSouth Africa uko ndakazoita zvokuti gendimbohodho ndimbotengesa unotangotengesa zvinhu zvinonhuhwa hazvitengwe unogotenderera ukadii hapana chinotengwa pesa watouya nazvo kuno kutosvikopa vanhu hazvitengwe. Mazoenda kwasekuru kunobatsirwa vakasvika vachiti kudii pamusoro pedambudziko rese ramamusangana naro tanzwa kuti mapostori vaingonzi baba vane zvavakabata sekuru vakasvikawo vakati kudii? Sekuru vangosvika nekutongotiudza kuti ndikuda baba venyu pano vakatoti baba venyu ndo vane zvavakabata saka vakatoti baba venyu akaoma musoro ndikuzvona zvangu asi nemishonga yange vachauya pano zvishwa tisati tatomboenda kwasekuru takatanga tambovafonera baba tachikumbira bhosi ivo manje zvavakamboita pamashura
muna January vakati nekuti ivo vakanga vazomira kuchechi vakanetsana kuchechi koko nevamwe vavo vane kunetsana kwavakaita kuchechi koko ndokubva vamira kuenda kuchechi vamira kuenda kuchechi ndopavakati vamuyedheni manje havana kukurumidza kuda kuzvibuda pachene sasingazvizita ingoti vari kuenda kuchechi vakanetsana pakuti ivo pavaishanda vaivakisa kuchechi kuvakwa zvese zvinoitwa kuchechi anga munhu akuzikamwa kuti anovaka kuchechi zvese zvinodiwa nemari vachiendisa saka ivo vakazoita accident yavakaita ndibva vamiswa kuenda kubasa nevid vakanzi pasoilingini lisensi yavo ndobva yatombobanwa amino makore avakapiwa ekuti vambomira kushanda saka kuchechi vanga vasisina mari yavakuendesa bhozi vamiswa basa ndobva vanzi havachaunzi mari saka havasina chigaro muchechi nekuti vakanga vari rabhauma muchechi watoriwo mukuru ndobvabviswa chigaro pakungotifananzwa nevana vesangano ndozvakavarwadza nekuti nhasi handisisina mari ndobva vamira ivo ndivo zvavanotaura ndozvakandimisa kuchechi ndobva vamiswa kuchechi kwekwe saka vakatora nguva vakangogara kumba vasingazvizise vanhu tanga tisina communication nenhamba dzababa vangu mufoni handisina mufoni mangu tasingatauri tese tatitomborina any communication nababa vedu saka last year ndopavakamboti vachiudzana mama vakati ndanchikumbiro vana mboya timbosangana timbotaura nekuti vanawo vevana mukadzi vaigara naye 3 vanga vakabva murume gore rimwe chete vese mwedzi umwe chete vasiya murume vese saka ndongano zvakavavhundutsa here kana kuti hatizivi asi swedu vaizviziva havo vana chingozvinzwa kuti tese hachazokwa rume vese vaizviziva saka ndofunga ndozvakavavhundutsa kuti vana vemupostori vangakarorwa mupostora asi vakabuda vakati isusu hatichadi pane kuti tirambe tichitambudzwa plus vanga vamirawo kutoti vazvibvume kuzviteerera nyekuti vanga vamira pasina izvozvo mutemo wacho wakaomarara wekuti hapana unotodzingwa pamusha advantage ingangoitika nekuti vanga vamirawo ndobva ndikumbira kumboona vana vese timboona chichikunetsa mumusha panoratidza kuti pane zviri kunetsa ivo vanga vaine mombe ikokoko tongoita zvekunzwaomba kwavo asingatokuzii takatokuziya manje ipapo vanga vaine mombe hanzi vakabirwa mombe dzese danga rese ka1 mombe dzakabiwa dzese ndopakuda ivo vanotaura vachiti ndakafambira mombe dzangu kuti ndabirwa mombe saka pandakaenda nofambira mombe dzangu ndakanoudzwa kunzi munyaya ndafambira mombe ina tombotaurwa ndasvika ndichiudzwa kunzi baba imi hamuna mazuva mai manje vanotaura chiti hamuna nguva mune mapomerwa mumuswe kunzi makaromba mune chikwambo nevana venyu vana venyu chaiva chakupomerai mhosva ivo ndo vakatiudza nemuromo wavo izvozvo vakati kwandakaenda ndakanonzi ndofanira kuuya $400 kana kuti mombe yekuti ndibatsirwe nekuti nini ndakanzi ndakaiswa chikwambo nehama dzangu dzekuti vanhu vangu mukafamba munobata inini ndomatauriro avakaita vakataura chiti ndakatoudzwa ikoko kuti mimi mukafamba vana vangu munobata inini kuti ndakaromba ndine chikwambo asi kwandaenda ndatoudzwa kunzi indini ndakagadzirwa chikwambo nehama kuti imimi vana vangu mukafamba munobata inini saka kuti timbofamba but inini ndiri kunoprefer tifambire mumaprofita kwete kung'anga nekuti kung'anga unogona kurombeswa unobatiswa mushonga usingazivi zvakanaka kuti tifambire mumaprofita saka vaina pasta vaitofanana navo chinzande kuna pasta ivavo nemamwe maprofita ini ndiri kunyanya kurudzira kuti tiinde mumaprofita zvekung'anga kwete ini baba vangu vakasiya vandiudza kuti usabate mushonga sasombofa ukabata mushonga saka inini ndoti ngatibatsirwe mumaprofita ndozvavakataura ipapo ndobva vangaina pasta vananzi pasta muchefa kavainzi handi kuna pasta muchefa takatoungana tese zveshuwa isa tati mapasta tomazaya achirova mari zvakanyanya isusu hatina mari tinayo shoma shoma ino kuti pasta muchefa vaiti $20 pamunhu vaida $20 pamunhu pane uwandu hwedu hwatakaita taungana imari yakawandisa imi chienda imimi baba nanamai vedu mumbononzoti kwakamirise kana kune pundutso tozoenda tese tangounganidza mari tese kuti ibude $20 yababa neyana amai vedu vari 3 ndobva vaenda kwapasta veve hakuna chakabuda kana chii hapana chakachinja kana kuratidza kuti pane zvakaitika hapana mama vedu takaziva kuti nekuti taifamba mumaprofita maprofita takambofamba hapana vataisiya hapana taifamba mumaprofita kupi nekupi tichombokwira mabhazi kuenderera maprofita tichinzwa kuti ane mbiri namai vedu tichifamba asi takatongoziva kuti maprofita mazona hakuna chinobuda taizviziva takati mama inozoziva kuti tafamba maprofita akawanda
ndozoti makaona pari panoita munotiudza. Vakati hakuna chiriko, tambisirwa mari mahara hakuna chiriko. Ivo manje vakanga vakuzongofona kuti muri kuonawo chenjeri kubva kwapasta kuti angopa anointing oil nezvizvi zvakangonopiwa. Ndobva vadzoka hapana kana chakachinja, hapana. Kusvika tibva tatombodzokera kuSouth Africa muna January imomo. Tione zviri senge tatode nazvo zvatova wese. Tatangovaiwa kusika rudzi tese tatangovaiwa zvekutoshaya zvekuita kuenda kuchipatara unonzi huna chirwere. Hapana, hatisi kuona chatiri kuona ungopiwa mapiritsi. Atakungovaiwa zvokushaya kunzi satiko chachi. Tatanga tatode nazvimwe zvinhu. Mabasa acho wese kana wambowana mapisi job kuzese kuti zvakatipa pressure tadzoka. Tichitoriko kuti katombofonera sekuru. Isusu zvinhu zvatiomera. Vakati uyai sekuru we. Ndopatakauya takadzoka. Ndobata saka tisati taenda semunhu angambotiunganidza muna January achiti da kuti timbofamba. Tikati tivaudze. Ivo zvavakaita vakatombotisa message kuna mama takuda kutouya zvikanzi vaionawo mavhidhiyo. Vatavafonera tikati tafunga kuti tinobatsirwa kwasekuru tazvo. Vakapopota zvokuti hazvitombotauriki. Tikati kwenga makasa message 1. Vakapopota vakati ndinotonga. Ndini baba ndindotonga. Amundiudziri zvokuita. Mungasimuke kubva South Africa musina kundiudza kuti muri kuuya. Saka kazhinji zvekufamba hazvidi kuti kuudza vanhu. Nongosvika. Vakapopota vakati amundiudze zvokuita nevanhu. Munofanira kutanga matouya kuno kwandogara munoku kwandowanikwa munokuziya. Mogara pasi motaura nyaya yenyu kuti mukuda kumbofambire problem yenyimbori yei. Togara pasi ndini baba ndindokuchukudzai kuti tochienda kunofambira kupi toita sei. Vataona kuti pakatooma ende munhu akaoma musoro. Vatafonera sekuru. Isi vatangoenda kwasekuru takanyarara tega. Tatoenda kwasekuru kuya. Sekuru mva totusvika nengototuudza kuti kumuda pano baba. Vakatongovadaidza nesi andikuwada pano. Mva ndikuona munhu akaoma musoro asina mushonga wangu anouya pano. Tatopiwa mushonga. Tibva kwasekuru vana mama ndobva vakwira nemamwe masisters angu tu ndobva vaenda. Vachingosvika vachitaura navo vakangosvika nekubvuma kawana. Asi vaiti kwasekuru tazvakuiti tofanira kuti tiende kune vanonzi sekuru Kanengo. Hande kuna sekuru Kanengo kana kutsvaga mamwe masekuru. Kwasekuru tazvakuiti vakaita nani. Saka vanhu vese vakangoti aiwa sekuru tazvo ndovaneti. Ndobva vazobvuma. Vangosvika ndobva vabvuma. Ndobva vatomuka mangwana ucho vachitobva kuti chiya chinosangana ikoko. Kuna sekuru wabvuma zvese vanobvuma zvese. Kuna sekuru havana chakaramba. But kuno kwatiri handina chandakabata. Vaiti vakabatei kwasekuru kwacho vaibvuma kuti? Sekuru vakati ivo baba vaibvuma kuti ndakabatei? Kuti mushonga yakataurwa nasekuru yekuti gondwa waturuka. Wekuti ndokushandisa vana vese vagare pavarume vasawane mabasa vaite marombe. First born yamba mamai vangu ini yakasvava namai vangu mukomana vana vedu mumba medu isusu. Izvozvi ndiwo mwana tone dambudziko ari kuBotswana uko. Anotomboita mari asi akaita mari anoenda kubotengera bhava rese doro. Adzakamba asina senti. Anodhakwa zvekutakurwa kunotsvetwa mumba zvokuti anomuka asingazivi ndauya sei kumba. Ndauya nani. Haatombozivi kuti akazvarwa anongozviraramira life yake. Anopondwa. Anogara nguva nenguva haagari nguva yakareba anenge apondwa. Otozomukira muchipatara. Haatore nguva pagora anopondwa kangani. Anogara achingopondwa. Mukomana mukuru ndiye mwana wababa wangu, mukomana mukuru wababa ye. Uyu ndo zvinonyatsoitwa kwaari. Akamborora mutswana ikoko. Akaita vana asi hapana hani zvanongogara ega. Anotomboitawo mari, anotomboita mabasa akanaka, otomboita mari, but achingobata mari iyoyo. Anoenda kubhawa otengera munhu wese ari mubhawa doro. Iye anobva adhakwa zvokuti anodzoka asina foni, asina mari, asina chaina changori iye. Zvokuti anoita zvokuti vanomuziva vanomutakura vonomutsveta mumba zvaanoita. Kana kuti dzimwe nguva apedza kudhakwa aine mari anongopondwa ozomukira kuchipatara. Ndo imwe dambudziko rinoitwa kwaari yeye. Saka nekuti anombobata mari anotozvonasa kuti ana problem. Mhepo yacho inomuvhara kuti asazvione kuti ane problem. Nekuti isusu manje nekuti hatitowani mari yacho. Hatina chati tinototamba varume tese takawanda 10 kudai soka. Varume hakuna murume anochengeta mwana wake. Vana vese vatakapiwa tese. Hakuna ana baba anochengeta vana wake. Tese munhu unozvionera. Anozviona nevana vako. Hakuna murume anombocheuka mwana wake wakazvara. Tese tiri 10. Hapana. Kuchechi kwamarange tonzwa kuti vamwe vacho vanotororwa vane
makore kubva kuma 13 14 15 zvinofamba sei vanochuzwa sei vanoite zvekumanikidzwa here sezvamakaitwa mukudzibaba vakatoti pano unofanira kutoenda kumurume wako wedha uri kuda kana kuti hausi kuda vanoite zvekumanikidzwa here kana kuti zvinofamba sei kurodza vana vadiki zvinosiyana-siyana ivo vanototi vanonyanya kumbunyikidza vana vari vadiki vanoitira kuti ukatokura zvokusvika kuma 20 years unogona kuti pamwe uchienda kuchikoro unongwadzwa nevamwe ukazoziva kuta kana kutiza chipostori saka vanotobatirwa uchiri mwana mudiki kuvhara bribe brain usina chavati waziva ende ndosaka vachizoabhusa vana vakana vakuvarume nekuti chero akakuabhusa sei aumbobviri waenda kumupurisa ukatodzwa nemunhu enda kumapurisa unotomuvenga munhu unotomuvenga kuti arinoda kutondikanganisa nochitomatya nemapurisa acho nochita kutomatya notomatya chero kumaona mapurisa aumbobviri waenda mushe zvabvira pakuti unenge wakurumidzirwa uchiri mwana mudiki unenge uchingova nekutya hauna chaunoziva chaunenge wati waziva like ikoko zvakunoita zvinosiyana mubereki kana ari adisere zvazvaita baba vangu unotoingoenda uchida usingadi kusita pamwe pekuti haumanikidzwe wako ukapfimbwa ukarambawo haisi mhosva sekuramba kwaita sisi vangu vakanga vakutoparidzwa muchechi kuti mwana uyu atoenda mbiri kuramba varume ende akurisa akutovhunga vadiki ndizvo vanoita kuti makurisa maakuvhunga vana makutotadzisa vana vadiki kuti vatokanganisa vana vechidiki vari kukura vakuda kuti vakuchembere kunge iwewe kudai so ndo mharidzo yavo muchechi vana vachitoparidzirana kuti varume rorai ende mutemo uriwo ndekuti unokwanisa kutora munin'ina wako wagara naye pamurume kana kutora mwana wehanzvadzi mororwa mese pamurume chavarume 2 vanin'ina 2 kana 3 mese muri pamurume 1 vachinzi torai mabondwe vanomati mabondwe kutora bondwe ndokuti uinde kudenga motora munin'ina wako uchipa murume wako wototora kana mwana hanzvadzi upa murume mese mogara pamurume 1 ndokuti muinde kudenga ndozvavanoita varume vachinzi wororai ukaroora mukadzi wanu neziso 1 enda denga uripindi unofana kuti vakadzi vakawanda ndokutoparidza kwane vachitoita muchechi zvine nhamba here kuti unofanira kuita vakadzi vangani kuti vaiwo zonzi zvagumawo zvakwana pana pazvinoguma wacho vakatoita 30 vakadzi chero mukadzi vakadzi vawaita chero vakaita 30 chero vakaita 40 hazvina nhamba yaunonzi gumirapo unochingonzi rorai varume rorai chete manje mabondwe aya toti imi munin'ina wenyu zvichida anenge ari kana aine 6 years munokwanisa here kutora mwana aine 6 years muchienda unoita futi bondwe renyu kana kuti unofanira pane nguva yekuti akasvikawo 13 akutoreka kazhinji kana ari mudiki zvinhu zvaakubvira kuvabereki vabvuma vondipa bondwe ndomuchengeta nchimurera murume iye ndiye anenge achichirera mukadzi wake angatori kumba iko kwenyu kana kuti uya ogara neni sisi wake murume achichengeta mukadzi wake kana angosvika kuma 12 13 years akutotoreka akutori mukadzi kana akutomita mukadzi 12 13 hatombosvika 15 years anenge akurisa kutovhunga vamwe vabereki vakabvuma zvezvokuti vataurirana wotobvuma wotomupa mwana achiri mudiki inochingondugana sisi wangu nekusaziva nekusaziva zvavanotogona kutoita zvokutoti ndagara naye munin'ina wangu indikuzoti navabereki takawirirana kuti ibondwe remurume wangu achitochengetawo achitichi bondwe rangu tomboti mwana azoti kurei murume asati amubata mwana yozoita mwe mukomana muchechi imomo mukomana iye antonyorwa dhoketi kunonyorwa madhoketi kuchechi nyaya dzotongwa muchechi hadzibvumidzwe kuendotongwa kunyika hadzitongwe kunyika dzotongwa muchechi motonyorwa madhoketi kaipara mhosva inonyorwa dhoketi enda kuna mutumwa inotongwa namutumwa nyaya yacho anotonyorerwa dhoketi otonzi apara mhosva atora mukadzi womunhu mwana iye anenge achiri musikana asati abatwa nemurume uyu asi nekuti akamupiwa kare anenge achitomuti mukadzi wangu saka zvekuti mwana akuru kakamusikana akakupfimbikawo kakuma 14 years poito mukomana womuchechi amuda vodanana kuti vototorana murume iye anotonosungiswa kuchechi onzi otonyorwa dhoketi otovhurwa dhoketi kuti akatora mukadzi womunhu anotonzi atora mukadzi womunhu mwana akazozvidhisaidhira kuti inini handisi kuda kuroorwa kana kuti ndabamukura kana ndabamnini inini chandiri kuda ndikuda kuti nditsvage wangu ndega inini unenge wakatopiwa murume kudhara avazviti haubvumi unofanira kutodzokera kumurume wako iye makatenderana navabereki ende pamutemo kwamanenge ndokuti sesu tanga takabuda baba anogona kusungirwa kunzi ngavateere vana vese vari kunyika vadzoke muchechi chirongwa nemurume wako waonaye muchiwirirana mutemo wako unofanira kusiya murume iyeye osvikorwa newo muchechi unofanira kusvikorerwa nemurume womuchechi panyaya dzekuti vana vakafa vanonovigwa usiku
dzinofamba sei zvinoitwa kuti kunzoti apatoitwe nhamo yekuunganidza vanhu kuti mwana afa panongoendwa naamai ive mwana afa nababa zvinofamba sei nekunoviga nausiku zvinofamba sei like isusu pataimbogara kumusoro taigara padhuze nechitsidzo chandanchamboreva cheche kuno kuguru panofa vana vari kubva kuzvarwa panofa vana mwana waizorapwa ipapo saka isusu pamba pedu pataigara pakanangana nekumakuva kwaivigwa vana pari padhuze dhuze paitoperera yadhi yedu kudai ndopetotangira makuva pakarukova kudai so vano like hameno havasitori sezvinhu zvakanyanya here vanotoita vaitodarikana pamba pedu kudai so vakatobata kachitunhu akavo vanenge vari kana 3-4 varume vaviri wangona kudarika nemapiki nemafoshoro utozoti pafiwa hainge siri nhamo yekuti inoziviswa vanhu kwangona uchidarika nepiki nefoshoro utozoti saka patofiwa wotoona kutobatirana vakatobata kachitunhu akavo varume kana 3 varume namai vafirwa nemwana kana nomwe mukadzi 1 vakutonoviga ndozvavaita like ari mwana mucheche chero akafa kumazorodo kanonzi afani kuraramba anotongonovigwa nematochi vaitonoviga nematochi ndozvavaita vese vanofa daimi mabva kugokwe mabva kupi mauya pachitsidzo apa mazvara mwana wenyu akafa kana maine mwana wenyu achida kuti arapwe mwana iye obva afa mudzokeri nayoko aingovigwa ipapapo namwe acho hautomboione isusu tai vanhu vemuvhileji rimwe chete navo but maisatomboziva kuti pafiwa muringona nemapiki nemafoshoro motoziva kuti pafiwa asi kana pafa mwana wake yemuridzo chitsidzo rese pafa mwana wake kana kuti muhombe ndopamunoziviswa renese kuti paita nhamo ndopamunoita nhamo yemwana wake iye asi kana ari vake vacheche ava munoita zvokuzongoziviswa nevatoviga kudhara asi vavo vana vanorodza futi marodzerewai yese namba zhinji kwamarange hakuna mwana anokura kusvika kana 16 years hazviti vanotongoenda vari vana vadiki totodiki chaito murume mukuru anotouya nevakadzi kana 7 kumba anotosvika pamba kundoda kufamba pano achifambira mwana we12 years kana 13 years kana 14 years ende kuroorwa kwacho hakusi kuroora kwekubvisirana pfuma kwamarange unogona kutopfimbwa makuseni kumazorodoka wato mukadzi wake motoenda mese pfuma mombe dzemapfukudza dumbu nechichi namba hakuna zviri vanoroora muchita vakadzi kana 20 anobvisira pfuma kungotoorana chete kutongoti mwana ndakutoenda naizvo iko kwamarange kuroora kunobvumidzwa kurambidzwa but yakuti tange yanguva zvanguva nomo itotitsika rinomo unongotora mwana wevanhu utongogara naye utongotanga ngomuzvarisa ndozvavava kungoita ndozvavanotongoita zvokutoti hakuna zvokuti unodanana nemukomana umbodanana zvezvi kaya kutodana hakuna izvozvo unopfimbwa makuseni kumanero ototiziswa wato mukadzi womunhu zvotopera kauri muri pamusangano otopfimbwa nemurume pamusangano pepe panguva kuti musangano wavo unonzita mawanwiki chete vamakutodzokera kunzi makutodzokera kumba wakutoenda nemurume matodanana zvokutoti wato mukadzi womunhu kutopfimbwa makuseni chaiyo kudai so parinodokera kumazorovera une wato mukadzi womunhu watoenda hazvisizvo kuna zvekupfimbana zvekudanana zvezvi chero vakaita zvezvokuti vanongoita zvakasiyana wapfimbirwa pamusangano waenda kumusangano wechechi motodzoka musisina mwana atoenda kumurume zvotoperera ikoko motodzoka asi musisina mwana atoenda kumurume akauyawo pano apa achinda kufamba pano anodzokera musi iwoyo hamuite 2 days hamunongomushaya anda zvokutizisa motongoziva kuti murume uyo akambouya pano hautotsvaga mwana mutombotsvaga motongoziva kuti murume uyo chero mukangomushaya pamba musingazivi kuti adanana nani hamumbomutsvagi mongozotoenda kumurume munoziva kuti vanoziva kuzozivisa ndozvavanoita okay ndanzwa kuti mune vana 3 ende upenyu hwacho hwakaoma kurarama kwamuri kuita nevana ava rubatsiro rwamungade kumhuri yezimbabwe ko zvino iri kukuonai vangade kuziva kuti chii chatingabatsire nacho sisi vimbai kuti vakwanise kuchengetana nemhuri yavo chii rubatsiro rwandinoda ndiri kutoti especially ndakaona kana basa rekuti basa racho kashanda chero remumba maschool fees evana basa remumba like muno mari yachishoma shoma maschool fees evana $30 pamwana amabasa emuno house girl $100 $30 pamwana ivo vana vacho 3 vese vakuenda kuchikoro haitokwani ndaichitotsvaga rubatsiro pamwe rekutoti ndikaitawo business at least kutengesa kunogona kuita nani since takambobatsirwa nasekuru kudai so maybe ukatengesawo zvinhu zvinofamba nekuti sekuru wakatibatsirawo tikutotenda kuti kubatsirwa kwatikaita nasekuru zvinhu zvedu zvakufamba saka
no maybe ndikawamba no start yekuti nditengese chero chaunenge wangotengesa sarudzi apa tese tiri pano nevana vedu tese vana vedu panapa vese vari pano vanogara mai vedu masisters angu neni tese nevaning'ina vangu tese vana vedu vanogara pano namai vedu isusu tichitsvaga tsvaga kuti mai vedu havana kubasa kwavanoenda vanotorarama nekurima gadheni ramuri kuonera ndo vanotongorima mavheji vachitengesa tichibasa noti tikashanda uchitenga chikafu kuti vana vadye hapana umwe munhu anotibatsira vana baba vevana ivava hautombozoti ari kuraramira kupi vese zvavo sisi vangu vamwe ane vana 2 vakasiyana nababa hautitombozivi kuti vanorarama vapenyu here kana kuti vakafa hautomboziva nababa vacho kuti vanoraramira kupi kungozvionera isusu namai vedu nevana vedu. Sei vanhu vekwamarange vasingasungwe nemapurisa tichinyatsonzwa kuti muraini munomu sekugara kwamakaita vamwe vanhu havasi vekwamarange chinovatazisawo kuti varipote nyaya idzi kumapurisa sinzi vanhu vekwamarange vacho vachityawo mapurisa chinoita kuti vasanoripote nyaya dzekurodzwa kwevana vadiki nekuabhuswa kunenge kuchiitwa madzimai chii? It's like vanongotoziva kuti chechi ndozvairi hatiziye plus ndona sekuti futi like pane nguva yekuti kana kuti mupresident anoenda ikoko kwakawandwa kauko vanoenda ikoko kuitira vaone mavhotsi vanhu vese vanotosungirwa mutemo muchechi kuti ukasavhotera apapa ukudzingwa muchechi unotodzingwa muchechi saka ndona sekuti vanenge vangosvika munjira zvakadaro kuti mutori mutemo womuchechi kuti ukasavhotera ZANU-PF unotodzingwa chechi unotodzingwa chechi ende kudzingwa chechi unotanga wadzingwa mudenga hamino zvazvitongori kana uri koko vakakolonizwa vese zvokuti unotoona wange ukadzingwa muchechika hauchararami hauchazi munhu ndozvavari koko saka unotongodzimara unotoita zvese nekuti zvinhu zvotozikamwa vamwe vanongomboita zvezvokuti samai vedu vaimbonzvenga kudhara nokuti kunoti kukauya chirwere chinopedza vanhu vekwamarange chinorakasha iko kwataigara kumusoro pachidzidzo chandiri kutaura ichi chakambofa vana 8 ka1 muchiviga 2 mutoenda ne2 kumakuva vamwe vose vachitandadza umba pa 1 week vanga vapera vana 8 muchivaviga chirwere chei pakauya kana gurikiti rinopedza vana vadiki vese pakauya korera vanopera vese kufa nekuti hakuenda kuchipatara munorapwa kupachidzo muchinamatirwa hamufanira kuenda kuchipatara hapana chinofa munofanira kuita chekunyika hamufanira kuchipatara mufanira kuenda kumapolisi mufanira kudii hamutenderwi kuenda ikoko kunomhan'ara kana kudii nyaya ukati mhosva inotongwa muchechi haina kwainoenda ukatonoripota nyaya kunze uku kunyika uri muchechi unodzingwa chechi wakuita zvematongerwo enyu wakutongwa nenyika chechi iripo saka unotongoripota muchechi motonyorwawo madhoketi yotoenda koti kuna mutumwa nyaya yacho bhosi inotoita zvese muchechi mayo chechi yacho saka samama vangu vaimboti pakaya chirwere chakafanana nekorera kana kuti gwirikwiti vainzvenga tohwanda kuenda kuchipatara kwacho vanotokubetsera fasta vachitoziva kuti ndiri mupostori president ndifanira kugarisa pano ndoita zvekunzvenga vanotobatsira fasta kuti mudzokere manje munobatwa here kugeti kumborina chipostori chiprofita chekuti kwai inobatwa kumborina izvozvo akumborina isusu mai vedu takazva kuti 7 hapana akambofa nekuti mai vangu vaisagara pasi vaibuda chihwanda uchienda kuchipatara chihwanda pakaita outbreak yechirwere changouya kwamarange kunofiwa zvokuti ivo vanotoita zvovaitita zvokunzvenga ti anobatwa maoko ndini ende nhambe inoshuta ndeye vana vangu vainzvenga baba vanga vasingadi vanga vakatoma musoro zvokuti chechi yacho yanga yakawapinda musoro zvokuti vanga vasingatodi zvokutoti first born imba medu akamborumwa nenyoka tiri kumusha tichiri kumusha kunjanja akarumwa nenyoka achida kutema magaka so pamugaka achida kukotama udenova yamutema pamanzapa mama vakatoti ini ndini ndinofirwa kwamarange unofanira kutoendesa kuchidzidzo kana achifanira ikoko anofanira kufira muchechi kwete kufira muchipatara kana kufira kunyika hazviti baba vangu asiri araundi vangu ari kure mama vangu vamubereka vakaenda naye kuna sekuru vedu baba vangu achiri wapenyu vaiitewo zvechivanhu ndo vakatomhanya vakamupara mazino vakamisa mushonga yechivanhu vakatombogara naye vachimurapa kusvika aita raiti asi yakazobuda makuhwa mainini vanga kugara nababa vaitaura kuna baba kuti uyu akarumwa nenyoka vakaenda naye akanorapwa nasekuru ikaita hondo kunzi wakadi kuenda naye kuchidzidzo mama vakatoti ndizve kunyepa ina ndambura mwana wandamboenda naye handina hana kurumwa nenyoka vakatozviramba
hazvitoiti ende let's say waita accident apa vanhu uriwo kwaMarange topoya polisi yekutakurai musingazivi moendeswa kuchipatara ukanofira ikoko havachatopfeke magemenzi avakuimbire maimbira avo vanokuitira kuti vanokuimbira uri mumba kusvikira upinde muguva vanobhiliva kuti vakuperekedza kuna Mwari. Saka havatokuimbira vapfeke magemenzi nekuti wafira muchipatara haupindi mudenga wafira muchipatara. Saka ukazomukira kuchipatara wapona mbaya unodzoka oreura usununguru. Unofanira kutoreurira kuti ndakapinda muchipatara asi ndakapinda nekusaziva. Unosunungurwa kuti upfurire mberi kunamata. But zvekuti mune hama hadzisingaendi kwaMarange imi modona apa hama dzisingaendeka dzinongoziva kuti chekutanga kuchipatara vachingokuendesa kuchipatara chete ukangofira ikoko chete havana chavachaita pari afira muchipatara chero pesa pamaishingaira mese vachitoziva kuti uri umwe wedu nekuti wazopinda mumochari chete kauti munhu angoonekwa wakafa panapa polisi yotoraendesa kumochari chinzi postmortem yai havachatoibati havachina chavo watoenda wachitunha wafira mupamba pako uri mupostorunzwa ngomuka wakafa mumbomo polisi yo manext doka anotaura zvinonhoripotwa polisi youya munhu akangotakurwa mumba imo mafa zvongoti vamwe vanongofa suddenly vaya vangotakurwa waendwa newe havachatobati wapinda mumochari wachiti wafira mumba but wapinda mumochari kutopinda mumochari kwaita havachatobati havapfeke magemenzi avakuimbire zvakaoma. Aiwa, tinotenda Sizivimbai nekuti udzawo maziviro amunoita kugara nekutambudzika kwamakaita muri muchitendero chekwaMarange nekuzobuda kwamakaita kugara kwamuri kuita izvo zvine pamba panapa vasikana 10 vane vana matutu ma33 ma44 vana nababa vakasiyana zvichienderana nekupushwa kana kuti kumanikidzwa kumune makaitwa kumbunyikidzwa kodzero dzense vanasikana kuti aiwa zvechikoro hapana hatidise mwanasikana ngaende kupi kuchechi. Tinongotenda kuti zvamataura kuti imi muda kubatsirwa nebusiness vanokwanisawo kuti vakupewo mari vakasununguka nokunoita sei kuisa panhamba dzekubuda pascreen. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndisisivimbai vari kutsanangura kuti aiwa matambudziko atakasangana nawo sevana vaipinda Johani Marange ndekuti sevanasikana takambunyikidzwa nababa kuti kana usingade kuti uroorwe imbva watsvaga zvekuita panopamba ndinoda vana vanoteerera mirayiro yangu vakazosvika pakutiza zvakazoita kuti vakwanise kuroorwa zvakare nemurume vaine makore asingatarisirwe kuti vange vachiroorwa vakaita vana 3. Chavari kutaura ndechekuti iko zvino vana ivavo kuti ndikwanise kuvachengeta handisi kukwanisa nekuti kuchikoro handina kukwanisa kuenda mapepawo ekuti nditsvage mabasa anenge achidiwa ndeyekuti wakadzidza kupi asi inini handina. Vanokwanisa kubatsirana nemusikana uyu namba ndodziri kubuda pazasi pescreen. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai.